ndekubvivira ndiri kunyawere angaiseva amai mauya naye pamusoro mbombe nyaya ichanga taita ndonga mazuva makatatu pasina chati chanyatsofamba nekuti mumwe anga asipo asina kuita proper conducted saka chausimbo ndokugara ndimi makamangana nyaya iyayi iraida ari nyaya itingi Vati murume anonzi Gadhina kubve kumovha akatora mukadzi wangu. Murume anonzi Gadhina kubve kumovha akatora mukadzi wangu. Nyaya yakaitwa ndeyekuti akambenge achifona mufoni yemukadzi tichizvinyarara, asi pakugarisana tichinetsana nemukadzi kuti hatisina kugara wakanaka ndakazomboona pamba pane mavhiri emotikari ndobva atakura zvinhu zvaakatakura kusanganisira nezvangu ndobva aenda, asi vabereki vemuchekomukadzi vakazofona vachitifoni yemukadzi wangu haisipiti ndobva ndaziva kuti mukadzi anakudzokera kumusha. Ndaziva izvozvo ndakazotarisawo nyaya dzacho ndikabvunza vana vatete vacho vemukadzi vakataura nyaya iyoyo imwe chete kuti mukadzi wangu akaenda kumovha akaenda kumababa musha kwavo hana kuenda akabva pandira chii shamwari wanzwa nyaya yerupomerwa iwe yanzani nyaya ndikuizwa zvisiri inyambo yavasitoiri vatozviyanirawo vatotobatawo vatozvingosabhuito kuzi pani pane mishinari yakawanda pane zvikuziikisa saka vakatongosvikawo kutamba pamwe sezvo ndikutovaona vari atete Hoje? Mambo wavunza. Kwanzi jina baba? Mudzimai wacho ndeuiri? Mudzimai imamumuzi? Muwaziva sani? Vatete? Iwe unogaremi? Kuvatete wako vanogarawo? Makonde? Naiwe shamwari? Uyo wakatanga kumuziva rini murimo? Kutotanga kumuonawo nhasi. Ko iwe wanga usingazivi murimo watete wako? Ndasingazivi. Avanhu vatete wako pakuita sei? Nei mamai makafamba sei pamakabva murimo? Tagara tese ndikabva taita mwana ndobva tatanga kunetsana gore rakapera mumaseptemba. Nyaya tainetsana ndeyekuti vanoda zvemushika-shika parodha, vanga usingachave nemari, vakugara kuDRC, vave nemumwe mukadzi aiva ari kuDRC. Ndobva ndavatevera mumaseptemba mumwe kuDRC, ndobva vauya kumba ndobva vandivasiya vakiya dhoga
zvikanzi ukangofona kwandikuenda kana ukangoda kuramba uchitevera ndoda kukuuraya. Ndobva inini ndamuka kuseni ndichienda kwatete wangu kuFacebook. Ndobva nditiwo chienda kumba. Nyaya dzako dzawanda, murume kakawanda achikushungurudza. Chimboenda kumba kuvabereki. Ndobva ndaenda kumba. Ndaenda kumba ini ndakabva ndatanga kushanda kunenge kwakukwadzira. Kwakukwadzira vanhu vanotanga kushanda loko ndibika sadza ndichitengesa. Ndobva muna December vakabva vafona baba vaita nzito kakumba. Ndichisvika kumba ini ndasvika mumba 1 day. Ndasvika mumba ndakaona makazara maprotect pamubhedha. Pasi pemubhedha pane mamwe maprotect. Ndobva ndamatira kuti Isusu zvamuda kunzwa manje kuti makafamba sei pamakabva kumurume. ndozvandoda kutsanangura. Hazviso zvamuri kutsanangurira ndabvunza. Zvabva kudaro ini ndakabva ndadzokera kumba kwedu. Ndasvika kumba ndobva ndasiyira mama wangu mwana. Ndobva ndati ndakudzokera kwaiitwa zvekukuka kwendinonobika sadza. Ndobva ndasvikira kumba kumwana wabhudhu wangu. Ndasvikira mwana wabhudhu wangu ndobva ndatanga kutoita zvekubika sadza. Ndobva ndikaona mupurisa wamambo awo asvika zvikanzi muri kudiwa kudare kuchebhuka. Murume wenyu akamhangara. Ndati alright zvisinei handina kurega kudare. Ndobva ndaya kuno kudare ndopakanzi hamusiri makamhangarira. Kunzi makatorwa pamurume. Ini handisi pamurume nyange musi wekutanga ndakataura ndikati ini handisi pamurume. Ndiri kutoita zvekubika sadza nditori nekandiri. Handina kumborewa. Ndonyaya yakaitika. Mambo wavunza kuti makafamba sei baba mabva kumurume ndozvauda kunzwa. Ndozvandiri kuti ndakabva ndichienda kumba kwedu. Ndichibva kumba kwedu inini ndopandakabva ndasiya mwana wangu kuna mama. Ndokwaari. Saka muri kubika sadza papi? Ndiri kubika sadza kunonzi Matsonyoni. Pane kwekuita zvinamiro chichini pandikubika sadza. Mupurisa makamuonera kuti? Mupurisa mambo akauya pamba pandandiri ipapo. Pandiri kubikira sadza ndiri ipapo. Pamatsonyonyi ipapo? Kumatsonyonyi ipapo. Kouya ari kugara kuti? Ndokwaanogara ikoko nemudzimai wake. Anduri ati anogara nechekuti? Ikoko kumatsonyonyi ikoko. Aiwa, iri yematsonyonyi inenge iri imwe chete. Mogara pambamba imwe chete here kana kuti mune penyu? Totogara pamwe pamwe chete. Totogara pamwe pamwe chete. Alright, iyo nyaya yako chama ndeyekuti ndeyekuti mudzimai wako akatogwa nomurume. Ngoma. Kwanza handina kutogwa nomurume, ndiri kuzvibikira sadza pamatsonyonyi. Ya akatogwa nomurume. Akatogwa nomurume. Musakatanga nyaya iyi mukadzi akataura kuti nhasi murume wangu chitoro Chikomba chakamutora pamurume wangu. Uyu wacho anobva ati handimuzive zvese Chikomba. Musakatanga nyaya ndozvaakataura mukadzi achitoramba uyo murume ari kunze zvikanzi asi murume wangu akatonditoropa nemurume wangu vandakaita naye vana 3 kanekana. Akatonditora pamurume wangu. Zvese zvamaita Chikomba ndezvipi? Uyo ndakati handina kurorewa. Musi wandakauya ndakati handina kurorewa. Handina kutaura kuti Chikomba. Ndakati handina kumborewa. Uyu murume wendakagara naye pa6 years ndakagara nadzo. Aiwa, kazvinhu zvezviri kodwa muno amai. Kwai makati zvese Chikomba. Pamusoro isusu tisu ana baba enripoti weapo. Ndini ndakati ndakataura shoko rekuti inini handisi kuziva kuti pavanhu vaviri vese pari kutonzi uyu atoripota achiti mukadzi wake neuyo ari kutaura wacho. Pavari vakadaro hapana kana watinotoziva kumusha. Zvese Chikomba. Ndio makataura ke. Aitaura wacho mamusingamuzivi kuti mwana wa amenyi. Atakatoshamisika kuti uyu ari kutaura kuti ari kukwirira dare upi because hatitomuzivi. Ndio pataita kuti mamusingazivi munhu usitore munhu. Asi akatozvitaura tisaure nezvakati. Abo panogona kunge pachinjwa pawiswa hanzvadzi kusheshe pachiripo. Akatomoti handimuzive nhasi akuzivi hanzvadzi vanai vake. But uyu ari kuti ndeuyu kaufu. Iwe kuti gadhina handimuzivi chiso chake. Asi hanzvadzi. Kwewe wakamangara munhu usingazivi? Chiso chake handichisika chimiro chake asi izvozvo zvechimiro chake ndiye ane mukadzi wangu anoenda.
Uona chakaenda. Uyu akaona kuti uyu asi kuziva zabatsira hapo bayani hapa cheche. Ngedare ndakatomboya. Batsirai mambo nema-previous minutes zviri muhandwriting. I think it's no good. Wozi pamwe uyu anogona ngeri hama yavo zvicho. Chikomba chiripo. But manje basa rava kutsvaka chikomba ndechipi manje wezi. Ndachikumbira kutaura mambo. Pazikanwa kuti iye ndio kuti mupurisa akaenda nesamoni akasvika akapa vanhu avakatomboda kurohwa nevanhu ivavo. Saka mupurisa iye aripo ticha anoziva vanhu vakatambidza samoni pamba pavo akasvika. Muningina wangu anogara panext door pevanhu ivavo. Saka muningina wako kandi anoti moda. Saka muningina wako ndiyava kuti batsaka kuti tizori munacho ndiani. Atifunga kuti mupurisa munhu akapa samoni aridzwa ndeupi murume wakawana ana mai avo pamba pavo. Inini chandoda kuziva zvangu ndechekuti baba why vari kuti inini ndiri mukadzi wavo first ivo vakatonditora pane murume wangu ndobva ndagara navo vakanditisa mwana havana kutenga preparation havazikanwe kumba kwedu but vari kuwana simba rokuramba vachiti inini ndiri mukadzi wavo vari kuda kutsvaga chikomba changu sei vari kudaro nemashungudzira avaindiita vachigara vachindirova vachigara vachitadza kunditengerawo chikafu ndairarama nemapisi. Muri kuti muri hure here? Handisi hure. Ko baba vachave chichenywa? Ava kana ndichitovaona chinotori chikomba just because kumba kwedu havazikani. Ndati baba vachave imuri hure here? Ini naiona handisi hure. Munoita zvekudi munoita zvekurohwa chikomba. Ndaichara ndichiti murume but magara vakaita ndeni. Dai mati maigara navo muchiti chikomba. Ani muri kutaura kuti maigara navo muchiti murume. Vasi murume wangu nemaitira vaita babava. Varume vanhu vanoita izvozvo. Aiwa babava dai vai vari murume wangu mapamusoro ezvendingataurisa. Imi mamai muri hure? Aina handisi hure. Hamusi pambi? Kose muchiita varume vakawanda muchitokwa muri varume ivavo? Uona ika kowe kutanga makambotogwa makamusiyirei muchitogwa neuyu? Aindishungurudza futi. Saka uyu ndobva akushungurudzai kuti vamatogwa ipapo kuti? Handina apa ndinambotogwa. Mai. Mai imi vaine modern. Because musati konzerese maproblems mumamisha matinenge tigarawo matiti. Kana muchida kusiyana nevanhu munorambana nevanhu zvakanaka. Uyu murume hamuchamuda here? Mudei gupuro. Right. Unoira chisha mai? Ramoi. Varamwira mwera mwemu. Bamni vapi chikanzi jira raita misreto marato mamba. Right. Andite maona kuti murume uyu nguva yese mamusati mamuramba. Murume uyu mamuramba nasu. Zvichireva kuti uyu kusvika pauya nyaya kuno kudari anga ari murume wenyu. Saka ngatisachataura tichiti chikomba. Chikomba hazvirambwi murambi gouta. Chikomba mune muchingoita zvamune muchingoita munoita zvamunoita mubva mapedzi. Saka ukaona tasvika pakurambana zvechimurambiro uyu totagura kuti maakumusha wamaakubuda nhasi mamuramba manje. Asi zvatoda kuwirirana panapa ndezvekuti mimi murume wamakaita musati maramba murume uyu maitopara mhosva. Iye gadheni ari kuti naiwe ndiye gadheni. Ndini ndonzi Gagi. Ani? Gagi. Gagi. Gagi chitubana je. Gagi chipangura. Chitupa ndechani? Chau. Gagini.
Gobek Gagin Chipangura. Kwemunobve kumusha? Makondi. Ndio kumakonde kuti koimi munonzana. Anastasia Kachuti. Zvinosiyana siyana sene muchiti muri vatete vake. Atakasiyana vamwe ndana Jocho, vamwe ndana Kokosha. Oh yeah, zvinoda. Kana kwedu tinosiyana. Ende andobva kumakonde munhu. Ndondova kumakonde kwamobveko. Right. Chairman. Isusu chikomba chako unochiziva here? Kuti batsirewo. Bosi tatadza uchiziva munosidai. Chikuzikanwa nemupurisa akaenda nesama. Saka isusu saka wauya muno usingazivi chikomba chemukadzi wako ka. Isusu manje hatikwanisi kuonera kuti ndo chikomba uyu atopurisa nechitupa nechitupa. Amaya. Kana zvinhu zvamataura mambo ndozvitenda asi vana vatete vedu vakati Gagini akuya kuzoroora musi wa 18 paindependence. Vakazofona futi achiti ati anobvisa mari yetsvagirai kuno. Ndiye murume wamai avo araba. Ndiani akaroora? Ndiye akabvisa mari. Vabvisa kunani? Kwana vatezvara vakatoroora vatezvara vangu ava vari kuti havandizivi. Vakatora mari uku. Vana vatezvara vangu ava ndine vanyai vandakanda vauya navo pakoti yadarika. Vakatora mari. Vakaenda nemari yangu handisi kuziva namba yayo. Iwo kaziva sei kuti vakatora mari? Vana vatete vakataura kuti ari kuuya musi wa18 vamwe vacho vakati ndakamufonera akati akabvisa. Vana vatete vacho vafonereka naiwe ndo zvatiri kutsvaka kaka. Vafonereka vatete vacho vari kutaura kuti ane chikomba. Bwezi waona chikomba chacho uchizivi. Bwezi manje ateka kutsvagira chikomba kaizvo. Ndo murume wamai vavo. Wandi kuti hausi kumuziva here. Asi ndo murume wavainaye warugara naye parizvi. Kutongeswa nechikomba chisipo. Hatitochizivi. Uyu kunzi uyu mwana wahanzvadzi yava. Ndiko vari kugara kumba kwacho kwava wabudisa chitupa chake. Uyu tikumubvunza kuti munhu wacho unomuziva here munin'ina womudhana unomuziva. Dai munin'ina wako ari auya akatibatsira kuti ndo chikomba chacho. Ava vakasiyana uyu akaenda kunobika sadza kwaenda kubika sadza pamamiro. Ane mazuva akanyanya. Asi mupurisa akanosvika akavatambidza Samoni vanhu. Akatovaudza kuti mupurisa akatosvika akanzi uri chikomba. Samoni mupurisa anoziva here chikomba ichi? Akachiziva nekuda kwemaitirwo akaitwa paakasvika ipa. Ndoona manje. Unoona kuti vana vamwanhu vasiri vanonge vaita sadza ramai avo. Mai ava samaonera wangu munhu uyu wechifambi-fambi. Roti angu achitove nevanhu vezvifambi vanenge vainawo vakawanda ipapo. Wezi uwo wakavaturavo pamunhu kamai. Unoona maitiro avo. Iye akatongwa here pakavatora kumba kwamai kwavo vakabva kumba kwavo vachiva kwandiri. Makatokomba kwenyu? Wezi mai vatoradza ndokaitiro kaweka kekutogwa vari ipapo. Vakabva kumba kwavo vachiva kwandiri. Tatifonera vatete tidzo kuti vari kuti mukwa bwezi chikomba chacho kasati chikuchiziva vatete wati ndo vane umbowo wako. Tivafonerei tivanzwe kuti vari kuchikomba chacho ndiani. Yatsiri yakana ndiwo wakanosunga vanhu ava. Ukanopa ani Samuel? Unomuziva? Ndakasvika manherumba munhu. Murume achada kunondivisa murume. Ndakasvika pamba pawa. Ari kundovisa nzuri. Aikwamadzi ndomutori chikomba chamai avo. Iye murume wacho. Asi unomuziva here? Ndakasvika manherumba. Sakapfeka kipi murume. Asi uyu? Uya kutora chokwadi chake. Ndakasvika manheru ini munhu iyeye handimuzivi. Uyu manje auya pachena abuda pachena uyu. Kana kuine chikomba chakona kachiri kubhati chiricho chisina kutouya. Uyu inogona itori hama yamai yawo zvechiuya. Wozi utora tomukonfirma tikatomuona iri hama yacho. Wozi andobudisa maparticulars ake kuti kamuna kukonfirma mokonfirma iye hama yacho. Saka munhu anogona kubatsira ari kuti uyu akaroorwa nemunhu. Uyu manje problem yatinayo neuyu. Haasi kuziva chikomba chemukadzi wake. Pamusoro wedaro. Ndo pari kundinetsa ava imitsano ndibhokisitsana. Dai manga makangwara kama yaimbomira kukwira dare. Mumboita mazuva mashoma muchitsvagawo muridzi akatora mudzimai wenyu. Monyatsogutikana kuti ndiye kuti nhasiwo pano padare. Vaitira kuti shuwa munhu ndakaita zvekuma 3-4 days ndichimuona achigara pamba nemukadzi wangu uyu. Zvairatidzawo kudare kuti zvinombowa kanaka.
aiwa haisi mese chingozwa kwere Ndiyo. yakanyogwa kuti usada kundinetsa ndakatoroorwa usada kundinetsa pove munetsa mukadzi wako aiti usandinetsa ndakaroorwa but izvi tinoziva here unobva waziva munhu wacho here anogona ngakaroorwa isu nyaya yedu kuona paire nyaya yedu pakuti akaroorwa nani ndio pane nyaya yedu Akaroorwa nemunhu ane zita rechitupa chamaona ichocho mama. Hello. Yes, Mati. Ndiye kuri Ndokufonera mai mai vavo. Ndo iye chitupa chamaona ndo munhu wamai amuka. Ndiye uyu arapo. Ndikuti chitupa ichocho zita iroro ndiye murume wamai. Munhu wacho ndeupi? Iye ane chitupa icho. Kana maona kuti chitupa chake makachitarisa ina ndachitarisa uso hwake ndo pa chitupa ichocho. Ndiye. Iwo ndisekuru wavo handiti. Kwa hiyo vanochengeta chitupa chasekuru sei. Chekutanga pekutanga chaipo vanongotaura nyaya yekuti sekuru vakadiwa vakangotaura izvozvo kuti havandizivi vakadii manikidzire kuti ndakarorewa ini ndikuti handina kuroorwa ndikuzvibikira sadza izvezvi changu ukatobvunza kwandabva ndatosiya ndaisa mumwe munhu kuti asara achibika sadza pamusoro epamwe amai vane murume vakarorewa murume wedu akatobvisa mari wacho gladhima atone mwenyaya unyembere nyama anoti ani murume akatone mwenyaya iri pandakasvika mwenyaya akatedzwa pasaiti ndakadedzwa pasaiti ini kumba kwedu kwacho vabereki vangu papa pandakasvira papa bei unogara mamba pandogara navo nemukadzi wako murume wenyu akatone mwenyaya chilanza akanorora marume makuru inyanzvedzi yangu ndeiba pangu vakauya baba takauya navo zuva rekutanga natete tikauya namama mama vakasvika pane vanhu vese vavo tikauya natete futi asi ngoti chikunetsa akainzwaika inanzi kurambirane kuti mai vangu nanga vane munhu vanonanga vainaye bati mtoto ngani munhu wacho ndiani uyu anditi mupurisa ndianozva munhu wacho mupurisa uyu ati aiwa ina handimuzivi inzwa kaiwewe ningi mutapa basa rako ndere kunosevha samunhu kumunhu handiti kana wasevha samunhu rako basa rapera hausiri ungashandiswe nemunhu ari kumangarira munhu kunzi ndinofanira munhu wangu aiwa zvisiri izvozvo iwe kana wakasevha uyu ndiye angada yangu yakati ndiye chikomba chachona iye ndiye anozva chikomba chamukadzi wako tatiita munguta kuti wati musi wa 19 alright madiri ekutaudza mutongi ari pabasa kandini saka ndiyo hondo yatinayo pano chamwari yekuti iwewe pachako hautozowo chikomba chamayava isu hatisi kuramba kuti chiripo isu tikutowirirana neiwe kuti munhu yangu nanga aripo ndikuti chitupa mambo chamaona chine zita iroro ndo munhu akugara namai ndo murume akatora mai uye ane zvinhu zvakatakurwa kumba kwangu zvisingafanira kuenda kuna umwe murume zvandotokumbirai mambo kuti zvidzoswe munhu akatakura $35 blanket rakatakura ndichangotenga atakura futi hembe dzangu dzandopfeka ini nepower bank nefoni anofanira kuzvidzosa ake ogara ake nemurume otengerwa ikoko munhu ane murume ndo murume wake waainaye tikubvumirana newe but wamuzivi saka isusu uyu ari kunzi hama yavo haasi murume wake atitonge munhu achinongedzwa nemupurisa wedu mupurisa wedu wacho atoti kuya ndikasvika usiku zvekudai uyu ari munhu wakaona nekuti usiku adai atoti exactly munhu ndakaona kurosaka tukakataizo tikamubvunza kuti ndiye iro yakatibabaika kati ndikasvika usiku wazviona nyaya yacho murume wamai ava wanaingie ndikukumbira havo mambo kuti zvinhu zvavakatakura ukati mumba vangu vadzose makatorera masi murume wamai ava ndikuti ane chitupa chamaona vakataura kuti usatakure mubhedha wangu usatakure odropu yangu zveshuwa odropu yangu nemubhedha dzakasiya gumbeza ravari kuti ndakatakura iroro igumbeza rangu randaishanda mapisweki ndobva ndavati ndiwedzererewo $10 raita $45 ndika ndanonobhadhara mubhedha wakasara odropu yakasara muchiteerera kana tichibvunza toda kutonga nyaya toda kuona kuti zvinodzokera here vanhu hazvidzokere tichiona value yezvamakatora nezvakasara mubhedha wachona makausirei vakati ndisatakure ndiwa mungadai makatora saka zvamakatora zvinhu ndezvemari kamfoto randikatora rakaita $45 kofoni yacho
foni yavari kuti foni ndakatora handina kutora foni. Powerbank. Powerbank ravari kutaura kuti ndakatora powerbank rakanosara kumba kwedu kumakonde ndokari kadiki so $5. Pemai? Tema $5. Ndakatoenda kupa kuri kunhamo ndobva ndakatonditi powerbank rangu ndikati ndakati kuchaji pababa vangu Ndire $5. Ndire mari ndataura kai. Ndakatenga rekutanga ravanosiya kunhamo vakadzoka futi vikatenga rimwe vakatakura futi vachienda naro. Rechipiri kuti ravari kutaura rakasara kunhamo ndangoti rinoshandiswa. Iwo wakasara nebhedha here. Vakaenda nebhedha. It's good. Chii chimwe? Vari kutanzi ndakatakura powerbank rangu nefoni handina kutakura izvona. $35 yavari kutaura iyo ndakatonyora patsamba yandakanyora ndichienda. Ndikati ndatengerawo mwana hembe. Kubva iri nhungu mwana havana kubvira tenga preparation ndaita mapiecework ndichiti ndikaita mapiecework obva ndirongedzera preparation varapo ndikandatengerawo mwana wenyu hembe nemapamba ndo mari iyo yavari kuti ndakatakura ndakumboitakura ndakatengera mwana mapamba ndatenga hembe dzekuti mwana awanike. Wanzwa zvakashanda $35? Ndaitenga imambo aiwa zvavakazotenga iwo nemari yacho azviwo here? Kwavaenda nemakumbo ndokwavaenda. Maibhipi pamaenda kumakonde kwacho. Saka vaenda nekumakumbo here. Pavaibva muno vachienda makonana mukadzi akuenda. Aifana kuenda achipamba here nemakumbo. mambo tichidzokera kwatatangira nyaya mai avanhu zvakonana kubva kwakaita pamba pangu. Vakabva pamba pangu vachienda kumurume aivafonera. Ndikafonerwa kumusha kwavo inini ndichinzi foni yavo haisi kuita. Ndikasendera vana vatezvara kuti havakunoko havako. Ndiri kufungidzira kuti vakaenda kumurume aivafonera. Ndikatarisa kuti vana vatezvara vachandibvunza kuti ndiri kufunga naitsano tobetsera uyu akabva kumurume wake pakabva murume akaendepi? Paakabva kumurume kwacho kwanga ariko kwachizviti ndokwanga ari kumba haana kuuya akaenda takangonzwa kuti ari kublack movai kwemuzukuru ndokwati kangonzwa kuti kwaari kubasa ndakatomboendawo kubasa kwavo zvavo handinokwanisa kuzosvika asi ndakasvika kutizochinzi havari kuno vari kuita zvokuti vari kuita zvezvo zvigenge zviri nekubika sadza zvatikangonzwa ndo zvavari kuita iyo kusisa sokuti zvechikorokodza ndo zvangu vajaira segore racho ranga ratombopera iro taitomboinawo kwakakupuwadziwa makaribha kuzasi uko taitenge tinawo saka vaingobvokwa vaibva kumurume wavo wacho vachiinare kuroora mukwasha uya anozikanwa here kumusha. Ipapo ndo pakatomboitika nyaya pakutanga anozikanwa. Saka wai uchitipa zvikomba zvichitongesa zvimwe zvikomba kudamatare echivanhu. Plus uyanonzi akamutora pane umwe mvuti. Kana zvizvo kutoti asi ndakutonzi mbambe chikomba chacho tikuziva akaitonga. Bari manje sumu kuti paheadache shamwari yangu. Kuti zviso kuno yakanga yauya. Kwedu. Vana chavakabvisa. Saka hapana zvotiri kutaura. Takati vaone madare. Atidi kupedzerwa time mwangu. Kuri kuti kuya tukantora natezvara izinda. Pamombe mutezvara asikazivi kamwe mumusha unenge waita tezvara wevanhu. Vanhu vakadai so vanenge vari bully kuvanhu vakabereka vana vavo. Woti one kushungurudza mukadzi wavo inaye. 2 vabereki vacho havanotokutya. Hauna chawakavapa. Unobvisa ungagara nemwana womunhu usina kubvisa tsvagirai kuno. Womuti mukadzi wako wabereka naye mwana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hauna kubvisa tsvagirai kuno. Mambo vanyai vakaenda nemari vandakaenda navo varipo. Ndakandauya navo koti yakapera nekuda kuti murume wanga asipo ndikanzi kudzokera. Varipo vanhu vavatakaenda nemari kumusha kwanatezvara vangu. Saka anatezvara kureverera mwana wavo shoma yandaive naye. Saka vanatezvara vari kumirira mwana wavo nekuti pane umwe murume ane mari yakadarika yangu. Murume ari kugara namai ava mambo ndekuyu. Chitupa chamaona ndo murume ari kugara namai haisi hama yavo vanhu. Yava hama yavo kumukwasha. Zvemari haisi secret baba. Zvemari iyo vanyai varipo. Bepa rako riri kubiwa. Chi? Bepa rako riri kubi. Bepa zvatakada tichinobvisa mari yedu haina kukwana. Wakanobvisa mari. Vakatiti takanobvisa 150 pekutanga. Vakatiti bepa pari kuuya imwe mari yamasarira nayo bepa rinobva rauya. 150. Mari iyo 150 azindei inibhoza haisi mari inobviswa ke. Yaito ine zvikamu zvayo zvakatoiswa mubepa mari iyo. Bosi yaibviswa itaurwa zvirango zvayo. 150 iko kushedzera wachedzera mari. Ndobva yaenda. Kushedzera wachedzera mari. Kushedzera mari. $40 pekutanga. Akazi pekutanga kuri kushedzera kangani? Ndakashedzera ipapo $40. Imwe imari takatozoenda nayo takuura kutanga kupinda mumusha ne 150 here. Mwana wacho na mwana mukomana yakashota neimwe 150.
yakazoenda 150 yacho bepa richifanira kuuya ndopakazoitika izvi. Iyoyo yakazoenda yacho takaitamidza munhu ariupenyu hapana, asi vanhu vacho vanozvimirira dzakadaiso idzi dzinoda kurimwa. Kana unoona wakamboona samoni rako zvarakanyogwa here? Masamoni anounza vanhu kudai anotaura kuti kana uine vanhu vanofanira kuzokupa uchapupu muno munofanira kuuya navo. Wozokauya uri wega. Handina kuriverenga asi ndakatomboya navo pakoti yadani. Ivavo vanhu ivavo vakatora mari. Saka wakabhadhara mari ikwana tezvara wakaroora nemari? Ndakaroora ne250. Wati 150 wakazoenda sei kuti isvike 250? Kwakazoenda imwe mari futi pamusoro 130. Mari dzose dzo ndakanobvisa mari ndiri mumusha mavo ndomandaiverenga. 130 mari dzose dzo dzine hombo. Saka 130 plus 150 inoita mari? 130 plus 150 inoita 280. Wati 251? 250 takafunga kuti pamwe sezvo vanhu vanofamba nemari yavanobvisawo imwe zvo vodzoka pa250. Vanhu vaifamba nemari saka shamari tinotori neshungurira kufonera nekutongera chikomba chako chemurume chomukadzi wako, asi pane zvino isusu hatina chikomba chako. Chienda unonyatsotsvaka kuti uyu chikomba chake ndechipi. Chikomba chacho mupurisa wetu haasiri angawitness. Mupurisa wetu angadi witness chikomba chako. Uya kudare mupurisa wetu iwe kana une mawitness ako, iwe chinotsvaka mawitness ako ekuti chindo chikomba chacho ichi. Handitika kana wamawana wodzoka unodai towadana kodzoka unodai. Amsoro mama. Ipapo pakuramba ndichifamba inini vana vangu ndine vana 3 vandambotaura vese vari kuenda kuchikoro. Izvezvi vakamira havana kana ari kuenda kuchikoro handisi kubhadhara school fees. Mari yanga ndabhajeti yeschool fees ndiyandishandisa transport ndichibhadhara tatanga kufamba inini nabhudhi namama. Imi takupa idheti rekuya kuneni? Kumukura mamifamba papi? Imi munorambire kuya kana munhu ane awana mawitness ake? Handirambi kuya ndinouya. Saka manje. Saka iwe shamari ndotsvaka vanhu vari kuziva kuti zvikamira sei. atorumba nomwe murume. Asi mambo uyu murume wendo murume mukadzi chekutanga uyu nditinaye. Vanhu vandava kunotsvaga vakaenda nemari kana vanogara pedyo but vanhu nekuda kuti aiwa wati munikina wako iwe vanoziva murume. Anoziva. Kaka wadi wouya kana ipana? Anoziva. Handina kuuya naye nekuda kuti ndachiziva kuti mupurisa akasvika netsamba munhu akapa. Aiwa uya toti handitoziviwo ndikasvika usiku wandozivi ndiani munhu wandakapa. Zvekutoti duida anga ari iye atoona vhezi ndiye ndakapa. Vanun'una vacho nehama dzavo babavo hadzichatombova trust nekufamba navo nekuda kweunhu hwavaindiita. Vaindishungurudza zvairwadza hama dzavo chaidzi. Saka izvezvi kana mukafonera hama yavo chaizvonogona kuparamba nyaya iyoyo kuti handizvizive nyaya. Imimi chisarirai pekuti dare raisa nyaya yese kune uyu. Kuti vanotsvaka vanhu vanokuziva dare isusu sedare takonwa kuona chikomba chenyu. Vakupedza. Ndikutanga bhoko wati munhu aroro unotanga uenda ikoko unobata munhu wozoti wamubata nani wosungisa munhu wacho.